ziwa sekuri tasara tiri nherera nekuda kwemusangano weZanu-PF. Takakurira amo takavimbika kusvika patavari nhasi tasara tava nherera. Rikati chambere mumacomments muzvinzwire mega. Inyaya inorwadza zvayo, but kana vanhu vachidya vanenge vakafara ende vanenge vasingatombotifunge isusu. Ndosaka mizona sometimes toya tichivaseka panapa because mwoyo yavo yakaoma. Mwoyo yavo yakaoma, havatombonakirwe nesu vanhu ivava. Handitika zvikanzi hahaha, it's a home issue this one. Ngavapedzerane. Hanzi pedzerana ikoko ndedzemudanga, itai yamuri kuita chi? Yamuri kuita ikoko. Zvikanzi ingatogara tichikuudzai kuti Zanu-PF imharadzi. Hamuteerere. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa, dongo kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, hanzi zvamutsana tsuro nembwa. Hanzi vanotungana dzemudanga, mawana anenge atanga, hapana anoda kuita mhuru, kwava kuratidzana ubhuru. Hanzi nhasi tiri nherera, tasara tiri nherera kudai pamusoro peZanu-PF. Inyaya yeZanu-PF. Parupisa baba, parupisa wakana munhu osumuka omira. Hanzi Zanu-PF destroyed my family. Former Central Committee member of Mwenezi West achitaura panhamo. Zanu-PF, dai pasiri kuti Zanu-PF, dai pasina kuti baba wangu wakajoina Zanu-PF, nhasi tingadai tichifara. Sorry zvenyu ndazoseka, hazvisekese, but kungoti vanhu togara tichivaudza, togara tichivayambira, but vanotoona kunge takapusa nekuti vanenge vachiba, vachidya, vachiguta, vamwe vachitambura. But kana magopos azochinja sezvaaita kuna Mike Chimombe naNhingiriki naMpofu naMoses, zvezvaipa. Makuda kuti ruzhinji tukunzwirei tsitsi, makuda kuti ruzhinji ticheme nemi. Aiwa, sorry zvenyu nekurasikirwa nani navabereki nababa, but chikuru ndechekuti hamuteerere nematambudziko. Ayo matambudziko tinobata, but comment section, ndoda kuradzai comment section anga achitaurwa nevanhu. People they are angry, people they are very very cross when it comes to Zanu-PF. The word Zanu-PF harisiri kutaura pavanhu, uchitaura kuti Zanu-PF pamberi 2030, because kana uri munhu akasvika O level, uri munhu akasvika kuuniversity, hautaure mashoko iyayo kana usiri kuba, kana usiri kudya nembavha dzeZanu-PF. Right, ndisingapedze nguva, rega ndipinde muvidhio ndikuratidzei vidhio rakarekodwa parufu. Hazvisi zvekunyeba zvandichitaura izvi, ndoya neumbowo ndokuratidzai vidhio rakarekodwa parufu, mozvionera mega kuti Zanu-PF destroyed my family. Ane hasha mukomana, misodzi ichitoyerera nekuyerera, adzamirwa. Pakashata. But hanzi ndedzemudanga, ndichazokuradzai comment section. Comment section haina tsitsi nevanhu vanoita zvinhu izvozvo. Haina tsitsi kana ka1. And I'm sure video rino richange ripo pa platform panapa for a long time.
kana femakore achatera. Mark my words, one day ramuchanzwa kunzi president ED vafa, vamunangagwa vafa, pachaitwa mamwe mapati anotyisa ende vanhu vachapembera kupfuura mapemberero avakaita pakabviswa Mugabe. Mark my words, because people are tired. Vanhu vaneta, vanhu vane nzara, vanhu vari kushandiswa sevaranda kunyika dzekunze idzi handitika. Saka ma1, let me show you the video quickly. Muzvionere mega ma1. Ndinakire zvangu inoti vanhu ivo kana vachiudzwa havateerere ende havatombode kutomboteerera kana ka1. Havatombode kana hanzi havaudzike. Vanenge vachizviona kunge vari untouchable, kunge vari kumberi vari kumusoro kupfuura vamwe vanhu vese. But kana zvazoipa manje vakuda kuti isusu ruzhinji tivanzwire tsitsi, but pavaimbodya vailuma vega. Pakashata. Ziwa sekuri tasara tiri nherera nekuda kwemusangano weZanu PF. Takakurira amo takavimbika kusvika patavari nhasi tasara tava nherera. Ini ndini ndakagara namai nguva refu kuno kurutenga. Chakatiuyisa kuno kurutenga hatina kungouya kuno nokuti kwakanzi anotengesewa haibodo. Takauya kuno kurutenga nekuda kwokuti baba vedu vanga vajoina politics, vava member of parliament for Mwenezi. So ndo chinhu chakatiuyisa kuno, tikawana kune hama dzinorudo dzemurutenga dzikatigamuchira tikagara nadzo. Problem yavo yakatanga musi wa 1906 kutanga kuti havachaiti mwedzi mina kana vawana kubetserwa vaita problem. Ndakati mota iya yatsva toda kugadzira mudhara riri ikoko kuti ichinjiwe ownership yacho ibve kuna mudhara iende kuna muchemberi. Paida mapepa anga ari mota yakanga yatsva iya. Ndobva mwanangu chimanya kuMwenezi unopiwa police report. Ndobva ndaenda kuMwenezi. Pakuti vandipe police report vakandipa bepa iri randakabata rimwe rinonzi iro outcome of report. Ini so munhu wo asingaziviwo zvinhu zvacho ndangopiwa bepa riya ndikamanya naro kulenzi kana harisi iro. So pandakazouya naro kuno ndotiudza muchembere voverenga vakaribata. Bepa iri rinotaura kuti pamota yenyu yakatsva makamanhara, rekodhi rachona rinoti zvakati. Asi patsvakurudzo dzedu takawana kuti hapana watinofungidzira watakawana anga vakaita izvi. Saka naizvozvo tavhara dhoketi. Vakaita nguva vakabata bepa iri vachitaura, vakatanga kurondedzera kubva musha wavo uchitsva nguva yehondo. I think it was 1978, I don't know, ndakanga magore racho, kuti musha wangu wakatsva, tatakavakavo zvaionekwa kuti pamusha paticha apa, asi wakatsva nokuti paibikigwa magandanga. Vakarondedzera zvose izvozvo, vakangobata bepa. Vakati ivo hatichina baba vako, kubatwa kwavakaitwa zvisina kunaka, zvisinei nokuti vachijoina politics takavarambira. Asi vakati nokuda kuti wakatsva, saka kuti ndikwanise kurikavha zvinhu zvanguvo sokuti somunhu I just have to join politics. But politics dzacho ndo dzakasiya tisisinawo nhasi. So vakatsanangura zvakawanda. Vakati zvisinei noupenyu, isu semhuri takarasikigwa nezvinhu, mabusiness opportunities nokuda kwedecision yabambo vako yokujoina politics. Vakawana plot pakati peHarare neNorton panonzi paSomabi Estates. Tikagarapo for 4.5 years. Papane mapigari facilities. Kungozoti pava paya factionalism Zanu PF yapika. Takatorega plot iroro rikapiwa vamwe assistant commissioner. Ndoza vamweni zvichakubhowa ndakanga mwachimwe chinhu 1. Kana vakomana vepresident's office vari pano ndokumbira vomuite zvokurekoda zvandotaura pano, so that munonyora musingasiriri zvanenda taura. Vakataura vakati 2008 achikampena kuwest
pakaitwa delimitation 16 hours before an election pakazongonzi constituency yava yavanhu ndokubva tashawo toita sei ndokubva baba vati anozveko muno musha muna mai zvamurimo muno mai rundi mumodondopinda takamanya pa16 hours idzodzo tikakambenera mai vedu vakawina zvinohlisa over 3000 votes uya umwevo wavaikukwidzana naye akawana I think it was far less than 30 votes but munhu waisainira vanhu chairman wemusangano wakati ndine instruction yokuti uyu ndiye chaiye candidate yomusangano. It was 2008. She was narrating vakabata bepa iro. Ndoda kuti muzviwisise kuti semhuri tasara tiri nherera chikonzero chii. Decision yabambo yavakaita sometime back then yokujoina politics tingadai tiri mberengwa vari headmaster kuura vari chii pamwe tinavo nhasi. So tiri pano nokuda kwaizvozvo. So kubva musi wandareva uyu wa19 mai havana kumbobvira vanaka. Havana kumbobvira vanaka. Saka ndati muzviwisise muzvizive kuti takatambura tikadini. Vangadai vari pano asi havana kuuya pano nokuda kwezvikonzero zvavanozivavo kuti azvotosvoderepi vaidai vaitwa gamba asi vanenge vagarawo pasi vovona kuti zvino chero tikavati igamba nhasi nokuti vafa ko pavava vari vapenyu pavakamboshungurudziwa takaregere kumira negamba redu kuti no nyangwe mapisigwa henyu mota asi dai tatsvaka kuti chokwadi chibude pabani pango vawanikwa vabafwa vaenda kukoti vangozonzivo chii zvaiva nani asi kukunzi hapana munhu watakawana wakapisa mota. Vakati ndo chinhu choga chandandatarisa ndaona ndichiti ndo chandasarawo nacho chabvawo kumusangano zvochapisiwa hapana. Ndoda kuti muzviwisise kuti tasara tiri patiri nhasi nekuda kwechikonzero chomusangano weZanu-PF. Ndiri memba, ndaiva memba kana kuti ndiri chii kuna vamwe vose, asi ndikatarisa kumasure maefforts akaiswa navabereki vangu, maefforts andakaisawo inini ndomene sedunga munhu kuchinhu ichi chatishungurudza chikatisiya tiri nherera. Misodzi yangu inoyerera. Right, mazvinzwira mega mukomana achitaura ndo mabasa acho ndiyoyo Zanu-PF yacho. Saka tinongoti chi ndikoko very sorry nekurasikirwa but chi ndikoko handitika. But kana uri mugari wemuSouth Africa wakatiza nhamo kuZimbabwe une kabhinda uko kako kauri kuita aiwaka zvanyore kuti uregister company, zvanyore kuti uregister company. Chinongodiwa ipassport yako chete ine mazuva handitika woregister chi company. Ukabata Owen panhamba idzo dziri pasi idzo, Owen ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu. Apedza kuregistera company anomba akuvhurira an FNB bank account. Chinongodiwa chite passport. Whether uri kuBotswana uri kupi nekupi chero kwauri ukada zvinhu izvozvo chete, Owen ndiye munhu wacho. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly vataura kuti iwewe ndiye munhu wacharuta zvinhu FNB account ma1 ndogara ndichitaura panapa. Nditori naro kadhi rangu reFNB, nditori nayo kambani yangu yakatorejistwawo, zvese is proper na Owen handitika. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo womutaurira izvozvo kuti wabva kunani kuna DJ Holly. Right, mamunzwawo mukomana uyu. Rikatichambire mumacomments muzvinzwire mega. Inyaya inorwadza zvayo but kana vanhu vachidya vanenge vakafara ende vanenge vasingatombotifunge isusu. Ndosaka mizona sometimes toya tichivaseka panapa because mwoyo yavo yakaoma havatombonakirwe nesu vanhu ivava handitika. Zvikanzi hahahaha it's a home issue this one. Ngavapedzerane. Hanzi pedzerana ikoko ndedzemudanga, itai yamuri kuita chi yamuri kuita ikoko. Zvikanzi ingatogara tichikuudzai kuti Zanu-PF imharadzi, hamuteerere. Hanzi hamuteerere makaoma musoro. Aiwa togara tichitaura. Hanzi togara tichikuudzai wani but hamunzwe munozvitange makapenga. Zvikanzi so he want us to feel sorry for him and his family. Mubvunzo uri kubvunzwa.
Zimbabweans will never sympathize with the Zanu PF. Nobody cares what happens to Zanu PF and their supporters. Nambokudzai kuti vanhu avatomborina kana basa nazvo. Zimbabweans, they don't care because they are suffering simply because yevanhu 1,000 vari kudya vachiguta out of millions of the people that are suffering. Amawana. Isa comment section wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti muneona senyai. Eso me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes. Tukuti it's bye for now. Ngasangane mu video rinotera.